What's up, family and friends? How are you doing? We are back again on our show. Sezwa mnozia Y16 TV. Nasi tine nyaya yatinayo muno studio. Iri kuzikanwa ni mwana wese Zimbabwe. Nyaya ya Shokama Streets. Last week Endimuridzo akabura damba refura akabura. Iri nzira yekukumbira regerero kuna Japreza ndokupindura nemapinduro akaita somubvunzo ubva wati Endimuridzo pakukumbira kwake regerero akakumbira ne-right way here. Japreza pakumuregerera kwaakaita pasocial media vese vakakumbira naregerero kumaplatforms esocial media i-right thing here. Regai titange nemisisi. Okay, I don't think it was the right thing to do. Like muna nokumbira regerero achishandisa song obva aenda pa social media unokumbira regerero, like aifana kuenda kwaari personal kunokumbira regerero semunhu ari kuzotakatadzira. And what I hate is kuti vana vanobva kumusha kumwe chete, so zvaitongo like zvazvitongori necessary kuti aende kwaari direct semunhu waanoziva kuti atongonokumbira regerero nekuti ashandise song and oshandisa social media, because social media is bad and vanhu vanotanga kutaura zvakawandisa. Alright. So muchidimbo muri kuti Endimuridzo akakanganisa and kana Japreza akabvuma regerero hauzoziva kuti akabvuma nemwoyo wese here because anoenda pesina kwaari. Alright, ko iye Japreza wacho pakumuregerera through social media akaita chinhu chakanaka here kana kuti akaita chinhu chakaita? Kwaari anogona akamuregerera kuti zvimubve vanhu vasangoramba havo kana kuti vachitaura kana kuti hazisi zvokuti I don't know, but pamwe akamuregerera nemwoyo wese, asi I don't think kuti akamuregerera nemwoyo wese. Saka muchidimbo muri kuti kune mhando dzakasiyana-siyana dzekuregerera nadzo munhu, pakuti unogona kuregerera vakarevesa, neimwe nguva unogona kuti varegerera zvindibve mumwoyo zvinenge zvisina kubuda. Alright. Aiwa, tinotenda nemafungiro enyu. Regai tinzwe kuna Pastor Mwandu. Uneona sinyaya pamusoro mhuri yeZimbabwe nevese vedare vakanditeerera, inini ndinoti sekuona kwangu varume ava tikada kufamba nenyaya dzavo zvinogona kutotitemesa musoro, because these people ma-actors. Saka uchaona kuti pamwe pacho mashoko akatotanga kutotanga achiti ndakazonzwai achiaccuse Japreza achidi handiteka, aida kutotsvaga nyaya nekutsvaga attention kunyika yeZimbabwe. Atsvaga attention munhu wese, especially the modern generation yatinayo these days, vanofarira zvinhu zvepasocial media. Iko kutodiscussa kwatitoita ikoko titoparura imwe nyaya ichazodiscusswa futi nemamwewo machannels. Saka muchaona kuti vakatsvaga nyaya ndobva yateererwa nevanhu, nasuno adzoka futi obva ati ndiri kukumbira regerero. Hondo dzevarume ava dzinorwiwa pasocial media, but tichida kutaura on actual facts panhau yekuaccusa munhu anoremerwa nekunoaccusa munhu direct face to face, but it's easier again kuti kana uida unokumbira regerero after wamboaccusa munhu uende unotaura nemunhu face to face. If you fail to approach that person face to face, it's easier kutsvaga sawira kana umwe munhu amaye pedyo kuti shamwari inini ndine nyaya yakandisina kuita zvakanaka, saka ndakazofamba ndichitaura but ndiri kunzwa mumwoyo mangu kuti zvandakazotaura ndakazotoenda kuma-2 extreme. Saka ndaakuda kukumbira regerero munhu ndakazotaura zvakadzikadzika kunyange ndaifila kuti akanditadzira, but ndiri kunzwa kuda unokumbira regerero zvandakaita. Saka in short ndiri kuti kudii, ndiri kuti Endimuridzo kana akambogona kuaccusa Japreza pasocial media ndobva azouya ada kukumbira regerero pasocial media. Kusaidi kwedu kuti vari kutoacta vanhu ava kutoattention vakutsvaga mafans mafollowers nezvinhu zvavo, but kana iri nhau yekukumbira regerero zvakakosha kuti kana ukatadzirwa uende kune munhu unotaura naye direct
Da shamari inini ndakafambira zvakashata mumusoro pako ndapedza kudaro pandirikunzwa mwoyo mangu kuti ndakakutadzira saka uri kukwanisa ndikukumbira undiregererewo muchaona kuti kunyange iye Japraiser nawo zvaanotaura munhu akakumbirwa regero pasocial media haagone kutaura kuti handisizokuregerera anoti inini ndakuregerera sezvo zvikufamba inyaya iri kutaura kuti Japraiser akati no mina ini ndakuregerera inda unoshanda wakaita se wakanyarara adakuedza kutaura kungoti ukaita zvinhu zvako muri nyararo mabasa ako anokupupurira ndosaka ari kumuti inda unoshanda wakanyarara basa rako rinoita sei rinokutevera. Saka in short and Muridzo, he was supposed to go and confront Japraiser kuti shamwari noti yepini zvatakazosvadai nezvanadai pamusoro pazvona after that uzomuti asha ndiregerero ndakazotaurisa izvo zvaigona kumubatsira. Aiwa ando mashoko kubva kumunhu waMwari. Regatinzwo kudare guru amene mucomment section nyaya iyi munoiona sei pakuti Japraiser akaregerera Muridzo through social media uye Muridzo akakumbira regerero through social media. Ini ndimi dare guru ratinotemba tinozviziva kuti hamudisappoint comment section. Thank you so much. Tosangana muchikamu chinoteera.